Wignell Chivayo, uyo anozivikanwa neupenyu hwake hwemandorokwati, his extravagant lifestyle yekupa vanhu vari mukurumbira motokari dzepamusorosoro, azviita zvakare. He has once again captured public attention, zvichitevera tsaona iyo yakafonyora Range Rover yaainge apa Bishop Mutendi. Chivayo aitsiva neMercedes-Benz Maybach GL 600 itsva yegore rino 2025 ine value ye$550,000 US, hafu yemiriyoni. Chiitiko ichi chinosimbisa chido chake chekutsigira vanhu vane mukurumbira nemasangano emuZimbabwe. Pamusoro pechipo ichi chikuru, Chivayo avimbisa kupa chipo chemadhora miriyoni imwe chete $1 million US kuchechi yeZCC pamutambo wavo wePaseka Festival kuMbungo Estates mudunhu reBikita kumasvingo. Chipo ichi chakaziviswa nemutungamiri weZCC Bishop Nehemiah Mutendi chakanangana nekupa mari muzvirongwa zvechechi iyi, izvo zvagara zvichisimudzira veruzhinji kuburikidza nekuvakwa kwezvikoro, makiriniki pamwe nezvirongwa zvekurima. Kunyange hazvo vazhinji vachirumbidza rupo rwaChivayo, kuita kwake kwakonzerawo nhaurirano pasocial media, vamwe vachiratidza maonero avo akasiyana-siyana, kunyanya muzvipatara musina mishonga nezvikwanisiro zvekurapa vanorwara. Muri yeZimbabwe munoionawo sei iyi? Ngatisanganei mucomment section muchipawo pfungwa dzenyu.